ndewere chichi saka chiro chacho ndokutorwa Ameno vanotaura zviri kuparliamenti isi toda kutaura zviri zvinozikana nenyika hatibvo kundoshandira varungu handiti hatisi kundoshandira bhuyaka tiri kundoshandira vanhu vatema dava vaitobvunza kuti ndozvamusingazivi chichangana nechindevere muchataura sei nevanhu vekumachangana ndozvimbo zvokwenditauri ndozvimwe zvokwenditaura izvozvo saka ae So they must shut their mouth. Shut up their mouth. And they look forward. And with this Zimbabwe, which I did for Parliament. So I'm going to the parliament. But I'm going to the parliament. Let's share the land. I tell you, you hear that I'm so dinner. I'm going to tell you. I'm going to tell you. I'm going to tell you.